ita kuti sei Zimbabwe iri panguva yakaoma. Kana nditi Zimbabwe kureva kuti vanhu vemuZimbabwe, nyika yedu iri kutiomera, tiri kuomerwa tese semuZimbabwe. Kunyange vakabuda vacho tiri kutoomerwa tiri kunze kwenyika, kureva kuti isusu maZimbabwean we are cursed. We are cursed nenyaya yei? Nenyaya yekuti ine mafungiro andinoita ropa rakadeurwa revanhu vainyangadiswa vachiurayiwa, avasi vashuma. Pakaurayiwa vanhu vakawanda nenyaya dzemapolitics, pakaurayiwa vanhu vakawandisa stereki vaiita zvematongero enyika, vaiopoza hurumende iripo inonzi ZANU-PF iyoyi. Saka ini maonero andiri kuita ndekuti inini vanhu ivava vakafa vakaurayiwa nenzira dzinorwadza, vanewo mweya yavo ivava ndio uri kuita kesi nyika yeZimbabwe. Nyika yeZimbabwe kuti isununguke pakutoda kuti patoitwa ronzi bira guru munyika, poitwa confection yekutaura kuti zveshuwa takakanganisa, vokumbira ruregerero kuhama dzevafi, vochenura hama dzevafi vachitaura kuti uyu takamuuraya tikamuisa apa, uyu takamuuraya tikamuisa apa. Kana hapana akaiswa mugomba reacid, uyu haiwa, uyu takamuisa mugomba reacid, uyu takafutsira pakati. Ndokuti vachenure vafi vacho vakafa vacho ivavo, mweya wacho iwowo uchenurwe iwowo. Kana pasina izvozvo nyika inoramba iri mumadhaka, inoramba yakaomerwa nyika nekuda kwekuti mweya yevanhu ivavo nanhasi uchiri kudzungaira, ende uri kudzungaidza vatungamiriri vacho vanotungamirira nyika ivavo, ndo vari kubatwa nemweya wacho. Havazotaura zvavo kuti vari kutambudzwa nemweya yacho. That's why muchingoona Mnangagwa achiita kunge chidzoidzoi. Ndo maonero andinokuita nekuti pakasagadzirwa izvozvo, kunyange purezidendi anotevera wacho ngavareurure, uyezve chizita chekuti ZANU-PF ngachibviswe. Kunyange ikauya imwe pati inobuda ivo veZANU-PF vanobuda muZANU-PF ivava, ngavachinje chizita chinonzi ZANU-PF, nokuti mainvestors ari kutotya chizita chinonzi ZANU-PF. Ngavachinje zita iroro. Asi chinhu chihombe chandinoda kuedza kutaura ndechekuti ngapachenurwe. Vakaurayirwa vacho, hama dzacho izvozvo havana chakawana, havana chenduiro rekutotambudzika ivavo nemhuri dzavo dziri kutotambura zvisingaiti. Mweya yavo iri kugunun'una, handi nyore. Haitonge nengwara inotevera wacho, haitonge. Nyika ngavagadziriswe ipapo, ngapaitwe bira guru, vanhu voreururwa, vochenurwa. Mapfupa evanhu vakaurayiwa vari mumasango votorwa mapfupa, vanoaziva pavakafutsira vanhu ivavo, ndokuti nyika inake ienderere mberi. Pane ndamboti undibatsire mbichana, ndamboti ndimbotaurawo mbichana, pane zvandoda kutaura pamusoro peimimi vanhu YouTubers. Munoona Gakambwe ngaasadaro ba, zvaanoita izvi zvinorwadza. Apa ndikutaura nditoda kutochema nechikonzero chekuti zvaanotaura pamusoro panyoka yemabhunu hazvina kumbonaka. Nechikonzero chekuti andoti ini hazvina kunaka ndezvekuti nyaya yekuti iye ndiye anozvitengesa ega kwatiri isusu vanhu, because isusu tinogara muno muJoburg, takauya muno muJoburg kudhara, tinoshandira muno. Hapana nzvimbo yaunganitaurira muno muJoburg handingazivi, na Sun City, airport, kupi kupi tokuziva kwese uko. Saka panondirwadza ndipanhu panodaiwo so. Gakambwe akabva kuCape Town, achiti abva kuCape Town uko achida kuuya kuzona nyoka yemabhunu kuSun City. Unoziva kuti Sun City ndinoiziva kwete zvekufungidzira. Ndakamushandira ndigoita zvakasiyana siyana muSun City. Sun City unoiona uri from afar because ine maflats, masections ese, vaona section A, B, C, D, E, P, ese maflats. Saka kana uchifamba uchienda kuSun City kudai, wakusvika kuSun City kudai, unenge uchiona mazibuilding, maziflats. Uri kuunderstand zvandinotaura? Unoona maflats. Waona maflats kudaro, usati wapinda mukati mumaflats unosvikira
kugedhuku kune juraho rakakura iyo rakakura zvisingaiti zvokuti zigedhi racho tinoona kuti hauna chaunotomboona uri mukati kuda chemukati hauna chaunoona uri kunze ndikuda kuti juraho racho its more than 20 meters height or ndingangoti more than 30 meters height juraho chete saka maflats aunozonge uchiona uri kunze kai unenge uchiona kubva mu3rd floor ndomaunotanga kuona uchiinda mudenga kwete zviri pazasi saka chinondirwadza pane zvaitaurwa nanyoka nakakambwe aitaura kuti ndakaenda kunoona nyoka yemabhunu kuprisona kusun city asadaro ba zvinhu zvaanotaura izvi asadaro tinogara muno mujoburg iye anogara kucape town handiti picture yakashowa yaari kushowa pa yakashowa iyoyo achitaridza vanhu kuti ndo ndakazosvika paprisona hakuna picture inoonekera yakadaro kuprison yekusun city unoiona sun city unotoona maflats and unototanga kutoona mu3rd floor ndomaunotangira kuona because apa ndopakatwa covered nejurahall and usati wapinda mukatika uchiinda mukati mejeri unofamba about more than 300 meters kuti usvike kureception kwete zvese zvaitaura zve asadaro vanhu ende plus kana tichiita nezvestruggle yekuti vanhu toda kuona kuti tibude mune zvakaipa tipinde mune zvakanaka tisaite zvekutamba neropa ravamwe vanhu tisatambe neropa ravamwe vanhu tisatambe nezvinhu zvakaipa kudaro because ramangwana haikona kuzoti vanhu vakashata maona zvese zvinotaura nakapamwe zvese anaita zvekufungidzira akateya ende haunyazonzwisi kuti aramboti chii because isu tinofolowa machannels ese vanhu tinofolowa zvedu takati tichiteerera hazvinei nekuti hanzi tiri kuitai kuti muite mari but tisaida kungoteerera zvedu tichida kuanalyza zvamune muchitaura zvese zvinoitaurwa navanhu vese tichiteerera tichoziva kuti uyu zvautaura izvi zvinorizina pakati izvi zvautaura izvi utsotsi izvi zvautaura izvi kutsvaga mari izvi zvautaura haana paki chaipo chaipo nhasi ari pakati nhasi ari pakati saka tisadaro anhu mazimbabwenzi kwatiri kuno tiri kushupika totsvaga kuti nyika iri iite zvakanaka kwete kuti kana paine vanoda kumhanya nerevolution yekuti zvinhu zvavo zvinake varegedze vaite zvinhu zvavo vega kana imi muda kutsvaga maviewers vakaita sana kakambwe please musatitsvagire maviewers muchitaura zvisingareve chunhu muchitaura nezvesun city siri sun city yakadaro una sun city yakadaro ndakashandako almost 3 years ndichiindako every day sun city haisiyo yawakataridza vanhu paya paya kana zvichiita kuti iwe uinzwe audio andikutaura izvozvi iwewe kakambwe iwewe ndoda kutokutaura kuti usadaro ba zvina kumbonaka usanyepere nyika yese undonganyepe zvakapusa kudaro ndozvakamboita view yesun city izvozvo haiwa usadaro ba kana muchitsvaga mari tsvagai mari neimwe nzira kwete kutsvaga mari nenyaya yekunyepa zviri pachena chena ende muchinyepera nevanhu vari kurwira struggle yekuti vanhu vese muzimbabwe vararama kwete zvenyu zvekuti iwe maindividuals iwe wane mari nemaeyoutubers nemaviewers amune muchiwana mari kwatiri hazvinei hazvo isitei dangotsvaga kuona kuti muri kutaura kuti chii but tiri kutokuzivai unoziva ukaita samonzora monzora akarasika zvakanyanya mazuva apandukirana nachamisa achirikora vanhu mupariamendi achiita semonzora iye zvine zvimonzora nangu akataura chinhu chakanaka sei hapaisina munhu achambofungidzira kuti zvataurwa nemunhu zvine zvingo zvataurwawo nemunhu nestreet kid hamene kuti monzora anoonekwa sei saka the moment yese zvamuri kuita zvese izvi muchazopedzisira maakushaya kuziva kuti chii chiri kumbetika panyika panapa because muchapedzisira maakunzi zvese zvawataura nangu uchitaura chokwa zvakanaka zvawataura zvese kutaurwa nebenzi saka muchazvirasisa mega kwete kuti mucharasikwa nevanhu itai zvinhu zvenyu kwatiri kuenda ndokwa tichasangana ndangokupaiwo zvangu warning kwatiri kuenda ndokwa tichasangana